Good morning, my dearies. Vana vangu ndatiregaini bukupai message 1. Vana vangu mese makandikoshera. Hapana mwana akakosha kudarika mumwe. Anditi. So, ndati ndingoita clear kuti mose makandikoshera. Anditi. Hakuna mwana akakosha kudarika mumwe. Hakuna mwana anozoti ndaitirwa favor, special favor kudarika mumwe. Kwandiri mese makainzana mese makandikoshera. Ndine vana vakawandisa vari padiaries apa vakavhura mapeji anditogoni kuvaverenga vane mapeji avo. Zvokuexpecta kuti muzofunga kuti ndingatenderere mapeji ese vanangu ndichidaro. Makawandisa nditozipe kutangira nepekugumira. Sometimes zvimwe zvinhu zvidiki musazvitora kuzviblowa kuzvita out of proportion. Anditi kana mumwe musi ndinenge ndaona unoti the problem inototanga pakuti ndikatoenda ku1 ndikatongokwira kupeji ikoko vamwe vandisina kukwirira mapeji avo kutoti vaenda uku kupeji vakoshesa uku vazodai. No, anditi maona no, it's not like that. Ini ndiri munhu anoda vanhu vese zvakafanana. Ini ndiri munhu asingatombojaji vanhu ndokugamuchira sezvauri. Anditi so chero ndakaenda kupi munondoona ndikaenda kana kuZimbabwe chako ndinenge ndina namai Simba vanonzi vakashoreka vaya. Mangwana vondoona zvendoenda kune ndinenge nditori naumwe vana vari muHarare momo. Hazvireve kuti nokuti ndandina mai Simba ndo vakakosha kudarika vamwe. No. Ndonangu ma message amuri kundipa kuseri handitika that's not correct. Mose makandikoshera andizombogoni mese kuti ndiye anditozuti kuti ndi zvaigona kuti mese ningu kuwagaika one day kuwagai but hazvigoneki. Anditi maona hazvigoneki nokuti takawandisa. Asi inbox yangu it's very open for everyone. Paunouya kuinbox paya tinototaura nyaya tigotaura zvakawanda ugotaura ugodini and haumbofiwa kanzwa anything. Handifungi kuti ari kwakambonzwa secret yake chibuda ku next door. Hasa zvamboitika because ndiri munhu mukuru, ndiri mai vane mwoyo vanoziva pekutaura vachigumira. Ndiri mai vanoziva kuti haiwa chero mukaenda mukazodini mukadini pati wakamboudzwa chinhu ichi in confidence nemwana wako, saka ndinongochichengeta, ndinongoendaona chokugova. Anditi ndo inonzi maturity. So mukaona ndisina kuzopfurawo nepamapeji pekana kuti kudini akusi kuti vashora kana kuti vandishora kana kuti uya azokosha. Handizvo. Anditi maona handizvirizvo handizvo. Right, ndoda kuti muzive chinhu one vana vangu madiaries ndikutaura nemadiaries angu. Ndoda kuti mubate video mubatisise. Padiaries apa pane mamwe maadmin anditika ari kuSA ikoko anove 3 andakatanga navo pave nemakore tichitanga vakapinda paadmin team kubva tichitanga. Anditi ndofunga ndatove ne4 years ndinavo vana ava. Pane pamwe pokuti ndakavaona kana kuti ndakaenda kuSA ikoko anditi ndichange ndiriko manje ndinogona kunge ndinavo tichitotaurawo nyaya dzekuti andigoni ndizosvika panzvimbo ndodzoka sometimes ndisina kuona admin. Anditi naivo maadmin ndinotoma understandawo because vaitombofila kuti pane vamwe vari kudiwa kudarika ivo. That's not it guys. Ndatirega ndingozviadresa pa vakatombondudza kuti we feeling ndikati no but chakanakira nchokuti vakandibvunza vakandiudza and then I explained to them kuti no that's not it. So ndobva ndavatsanangurira. Handiti mese makandikoshera guys, mose munondiitira hapana anonzi uyu kana kuti ushu. Handitika kuti diaries imire kuti muvepo ndini anozoya kuseri akati ndauyawo nedambudziko rangu. Handika akandiudza dambudziko rake akaona ndichimuignore. Uye ndiye anogona kukodzera kuti mama ndakaisa message yangu ndakazodai hamuna kudaira pamwe pane ndinogona kuzodaira because panenge ndisina kutoiona kana kuti ndogona kuti ndichazodaira ndobva ndatokanga mwayovarwa nemamwe mamessage. Handika ndiye anenge achiraite kuti acomplain kana pasina. Please guys cut me some slack. Ndiri munhu handizogoni kuti nditenderedze mese kana kuti chiri mabirthday chaiwo munotoona kana ukasandivigira picture yako dzimwe nguva ndogona kusatozviona picture yako kuti uye ndipostire ndogona kusatoona kuti kwaita birthday because handingagari nichingotenderera mastita like iko zvino handimwe papa mukutoona ndikatobuda kuenda kubasa kuno to 8 handi ndichitanga na8 ndichapedza na8 manheru saka ndinogona kusatoona zvachose. But mese ndangoti ndikuudzei nhasi kuti muri pamwoyo pangu makandikoshera and I appreciate anouya achitaura neni kuti apa ndiri kufila zvakati wonzwa explanation yangu. Handitika wotozoona kuti sometimes zvinhu zvauri kuona kana zvauri kufungirana zvaunenge uchihamheni uchitofunga handizvo but because hauna kundibvunza wamhanya kuconcluda. Handiti maona that's not correct. But zvisinei vanangu ndati ndiite iri video nokuti inogara iri pano video iyi muchagara muchiona mugozoti vakataura paya because it's like tinotaura zvinokanganwika.
vanhu vanokanganwa. Guys, muve nezuva rakanaka. Sorry netechnical error yakaitika nezuro yeFacebook. Anditika tichazodzoka nenyaya yatichikondi takaenda anditi asi 2025 tichapinda tiri vashoma because admin irimo must and haisi kumira anditika ichabva ini tichange tichibvisa marara because we are a clean page. Hatituke zvinyadzi, hatituke vanhu. Chero kwa muzasi mangu cheko I will never tell you kuti tuka vanhu kana kuti ita so, never, because I want you to grow really clean. Takabva neko saka tinozviziva consequences acho. Anditika totokudza kuti uchakura, take your time. As the time goes on uchatokura chete, but mira panzvimbo usatuke zvinyadzi. That's what I tell you. So guys, muve nezuva rakanaka, Mwari akuitire zvakanaka.